Zimotokara vari kuenda kumabasa vangadari kwenda dzimotokara vari kubva kumabasa vari kuenda kunze kwenyika vari kuenda kunozvishandira vari kuenda kumakereke vari pazororo mukati mekuzorora vakagara pasi nemhuri dzavo pese pauri ipapo ndiri kukumbira muri yeZimbabwe kana uchifamba ipapo nyatsocheuka matimba wose kana uchiona ari pedyo newe kana uchiona ari kure newe ndatimuridzire muridzo ndatimutumire shoko ndatimutumire tsamba ndatimufonere udza ari pedyo newe kunyange ari kure kuti wanga uchizviziva here kuti National FM ndiyo nepfenyuro inoteererwa nedzimwe nepfenyuro, the whole nation on one station. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikandipe kuonga nekutenda nichitizo tapinda muchirongwa aposhongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima na nyika ino kufamba nekupfapfedza nekutsudzura zviri kuitika matima na ose nyika ino mukoma KB pano tiri panapo nasi ndine nyaya ndinayo yandikuda kutaura panguva ino nyaya ndiri kutaura iyi muri yeZimbabwe inoshungurudza ndati inorwadza inyaya yakaitika mukati menzvimbo inoshevedzwa kuti karoi yemwanasikana akaroorwa nemurume kutaura kuno kwatiri kuti ane vana vatatu but mukukonana nemurume zvinoitika mudzimba vanhu vanombopesana mangwana muchimuka zvakanaka muchimborovana asimba ndenyu kusvikira mwanasikana audza murume kuti unoziva here kuti pawakandiona ndisiri mumhandara akandibvisa kumhandara ndi baba vangu baba nyakubereka achiudza murume wake zvaita kuti ndiuye nayo nhasi ndopayave ndenioroshuviripindefo ndine nyaya muri yeZimbabwe ndoda kutaura panapa yemukati menzvimbo yedomboshava muri yeZimbabwe kune vakaona ndakanga ndiri mukati menzvimbo yedomboshava nezuro ndiri mukati mekutaura kuti izvo ndamirira kuti tigonzwa kuti nyaya ichasvika papi mushure meimwe mhuri yakafirwa nemwana asati adarika 6 months ari mwana mucheche asi pane vanhu vakazouya vachiti tauyawo wedu we vakatanga kufona vachiti halo ndiri munhu akasvikirwa ndisekuru ndakagara panhume yangu kana kuti pahomo yangu munozviziva muri yeZimbabwe kuti kana munhu akabudirwa mudzimu unobuda unobuda uya unenge uchiti pawabuda ihomo yawo right but wanga uri pafoni mudzimu uchifonera amai vakafirwa nemwana inzwa muzukuru ndiri kutaura newe ndakagara pahomo iyi ndoda kukuzivisa kuti pamwana wako akafa homo yangu ine chokuita ipapo asi ndiri kukumbira kuti chizukuru changu chiregerere chine zvokuita pamwana wako akafa vane ukama here nemunhu ari kufona pamwechete neuiwe kuti vana ukama asi vanosangana zviri kuti vanomboenda kuchechi vese uye zvemukugarisana vari munzvimbo imwe chete mashoko akabuda ipapo mukoma KB anonetsa kusvika nhasi kusvikira timu iri riri kutaura neizvi raenda ruga kwasabhuku notizvo tiri kukumbira kuti tisangane nevanhu ava nokuti ndine zvatakaitapo nezuro ndiro zuva raifana kusanganiswa vanhu ava nasabhuku right ndo zuva randakasvika mukati menzvimbo iyi ndiri munhu aifana kusvika padare ndiri mukati mekunzwa kuti nyaya yazofamba sei asi nezuro sabhuku vakazowandirwa nezvimwe zvokuita aina kuzokwana asi ndiri mashoko andazogamuchira mfungo chino ndadzoka ekuti zvinyaya iyi yatoendeswa kwamambo ndokwayakwanisa kuenda sabhuku ari kuti ndogona kuita mudiki pairi nyaya yakwidza matare so muri yeZimbabwe kuri kwenyu ndimi makafirwa ndimaitirwa zvinhu izvi kwouya munhu achiti izvo ndine chokuita pamusoro peizvi asi zvakaitika zvakawanda zvimwe vanhu vazounganidzwa paturi nemumwe munhu akazotaura ipapo achiti izvo hatizivi kuti wai amai vaiviga pamuviri pavo ari murume asiri murume wamai ava ari kutaura nezvekuvigwa kwemimba yaamai ava vane mwana akafa kuti wai vaiviga mimba yavo kukana vakaviga pamuviri zvine basa newe here ndiri kuda kutaura mukoma KB nenyaya yemudombosha ndabinda mudomboshava imomo kusiri kwandakanga ndashevedzwa kune nyaya mwedzi wadarika iwowo mwedzi unoyu watapedza nhaka wafa vana vanokwana kuita 7 pamwedzi umwe 7 5 plus 2 6 plus 1 7 vafa mwedzi umwe chete ndokusekera nevamwe mai zvakare zvikanzi ndinonzwa kutya mwana wangu wamuri kuona ari kumusana uyu ndakatomukumbirwa kaviri nevanhu kuti tiri kukumbirawo mwana wenyu kuti kukumbirawo nyama zvikanzi endai kubhucha inowanika zvikanzi aiwa tiri kuda uyu mwana ari kumusana kwenyu nemunhu masikati machena kwete akasvikirwa munhu mupenyu kukumbira munhu kuti ndiri kukumbira mwana wamakabereka kumusana uyu ndiri kuda nyama baba Isabel kutaka kuti ndiri kuda nyama
wanzi nyama ende kupi ende kubucha nyama inowani kuzikanzi aiwa nyama ende kuda mwana wamakabereka kumusana oyo nyama imuno muno akukumbira fair dombusha baba Isabel ndochibvunza mkoma KBC vamona kuti ivo nzvimbo inoyi yakaita mbiri yekunamatwa magodo kuri ari muno mumashoma asi vanhu vakawanda vari kunamata but muvanhu vari kunamata imomo ndo mune nhamba yakawanda yevamwe vanhu vari kuita zvinhu izvo uyezve panyaya ndiri kutaura iyi itori neumwe mukuru wekereke anopfeka gemenzi muri kuti mukuru wekereke ndiye here akasvika achikumbira nyama aiwa mukuru wekereke ndeumwe ari pamusoro penyaya yakataurwa ikunzizo tiri kukumbirawo kuti tikuzivise kuti tine chokuita panyaya yokufa kwemwana wenyu mazita evanhu vakazobuda apa pano mumwe mukuru wekereke anotopfeka gemenzi ari panyaya iyoyi muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata ipapo papa Isabel vanenge vachida kuzokubatai mabva mustudio vachikupaika nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzivabatsiri nhamba yenyu inoti kudini icho kwadi muri yesimba kana muchida kutibata munotibata panhamba dzedu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzisi munotibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi musabhipa tinotenda mungakwanisire kunyudza gejo pa 3 minutes dzasara kutinzwe nawo icho kwadi muri yezimbabwe rikandireve nokureva ndiri mukati mekupfapfedza dziri kuitika matima enese enyika ino paka kariba nyaya ndiri kutaura kariba mukoma KB ndiye kudai pane chiitiko chakaitika chekuti kune murume akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake ndokugara vese kusvikira karoi kunosvika vanoita chii vanoita vana vatatu vaite vana vari kudaro vakazosvika pakunesera nemurume nedzimwe nyaya dzisina chekuita asi mukadzi akasvika pakutaura achiti iye unogona kundishamisira hako hapana chaunoti une ushingi hwauinawo ndokuti pawakandiwana wakandiona ndisiri mhandara kusvikira murume atsamwa kuti ankani mukutaura nemukadzi akataura kuti umhandara wandinawo inini ndakabviswa nababa vangu asangana nevana vatatu mukutaurisana shoko rakasvika pakuti rasvika kuna natete rasvika kuna baba kuti vakuzviziva kuti izvo mukwasha akuziva kuti ndini ndakabvisa mwana wangu umhandara mwana weisikana we akaudza murume wake achiti baba vangu vakandibata asi amai vangu havatozivi ndakandibata ende baba vangu vakandibata ndiri grade 7 pavakandibata ndiri grade 7 ndakasvika pakuvarwisa kusvika pakukuvara vakatotarisa zvokuti mukabvunza mai vangu vanoziva nhoroondo nekuti baba vangu vakaenda kuchipatara vachinzi ivo vakakaiwa nemombe sikarudzi dzavo vachinzi vari kurapwa nguva vakanzi vairapwa sikarudzi dzavo vachinzi vakaiva nemombe yange isiri mombe yanga yavakava ndini ndakandavakuwadza kusvika pamutezo wavo wababa pamitezo yababa ino vamuviri vakakuvara vakadika pakutokuvara zvachose ndini ndakavakuwadza saka mai vangu vazvizivi asi vanoziva kuti baba vakaiva nemombe asi nhasi ndapupura kwauri murume shoko parakasvika kuna baba kuti vakuzviziva kuti mwana uyu akasvika pakunetsera nemurume achibva azivisa murume kuti umhandara wandikaonekwa ndisina wakabviswa nababa baba vachibva vatuma vatete ndikunotora mwana sikana zvikanzi murume wako zvaari kubasa tiza mukadzi achibva tiza kutaura kuti watita mukadzi wakati sei akatiza anogara achifondera murume achiti handichakwanisi kugara panapa nekuti baba roramba vachindifondera nyaya iyi yakazobuda kwavari kuti vakuzviziva kuti ndiwakandibvisa umhandara saka vakuti ukama hwakona ivo hauzoiti zvakanaka saka ikuti ndatiza ipapo izvo zvanambofuna chiti ndiri kuBhaitibridge zimwe kuti ndiri kuHwange zimwe kuti ndiri kuHarare asi akarowa pasi akaenda zvinhu vakatakura zvimwe akaenda nazvo murume ari kuti iye pandakaudzwa nyaya izvi handina kwandakaenda kunobvunza kunyanya kuna tezvera kuna tete ndakaramba ndakanyarara iye ndiye akandiudza akufona zvakare achiti izvo baba vakuziva nyaya iyi saka vanditi ibva pana pachibva aenda ini ndakaroora ndakabvisa mari dzangu wangu ndechikwereti bhati mari dzakwana ndakabvisa ndoita sei panyaya iyi nekuti nyaya yabvisa mukadzi panapa inyaya yekuti baba vakuzviziva kuti ndakuzviziva kuti ndo vakamubvisa umhandara nditangire papi nekuti ndakaroora murume achiri kuda mudzimai wake mudzimai ari kuti zvinotaurika zvichateruka takagara tese apa nekuti ndiri munhu akaroora yanga isiri girlfriend yekuti inongobuda ichirowa pasi kana pane zviri kutaurika kuchinzi tarambana tichinzi tiri kugara tese zvinotaurika takagarasa pasi chose nekuti ndakaroora zviri pamutemo murume akaudza here tete vemusikana kuti mwana wenyu hasiri kunoku akatiza akatiudza vana tete mwana achisikwa panapa akatiza asi nyaya yaari kutaura yakazoita kuti abude pano ndeizvi zvimwe zvakafona mufoni oterere munzwi izvi zvandakarekodha izvi ndozvakuti hanzvadzi yenyu ndo yakabata mudzimai wangu mwana wayo ikabvisa mumhandara so ari kuti vakuzviziva kuti ini ndakuzviziva sezvakandiudza so ndo zvaabvira panapa ndoita sei vana tete vari kuti kudini vana tete vari kuti
inoda vakuru chiyashisa kune vamwe but nguva yacho yafamba apana action iri kutorwa apa ari kugara ega zvimwe zvinhu mbakatakura akarowa pasi ari kuti ndiite sei sendatora matano ndikukumbira kubatsira ikaroyi regai tizonzwa kamushure mekunzwa nhau kuti vateerere manyama vanoti kudini kubudikidza neicho chabhozhongorwa papa Isabel chekukaroyi nthawe paZBC National FM radio zafika izo pana 29 minutes to 11 lekesani kati vemfeso muntu watonga pabodzikana nambia chiteje paka mukoma KB nyaindura kutaura panapa iyi inoitika mukati menzvimbo inonzi Shurugwi yakamira yakadai pane family yakafa vanhu vanokwana kuita iwo 14 vanhu vanokwanisa kuita 14 vafa but vanhu vanga vasingazivi kuti mafiro avari kuita nechikonzero chiri kuita kuti vafe chii but pakufa apa manje vaigara vachifa ende vaisaziva kuti munhu ari kutevera ndiani asi vakazoti vakurondedzerwa mushure mekutsvaga mubatsiri asi mubatsiri uyu akatsvagwa mushure mekuti pane munhu anga afa kudaro zvikanzi vakomana nevamwe vafanira vechidiki mafiro atiri kuita kawaka asiriwa right ende vanhu vasi kurwara ende munhu anogona ngomuka mangwana akangofa asi vachisaziva kuti mafiro ari kuita vanhu ndiani ari kutevera ende nemhaka yachifa vari mukati mekufamba mumwe munhu anga afa aisiwa kumochari ndokubva vanzizwa mamboone rekana kutarisa kuti makafa sei ndoda kuti ndikukuzivisai kuti imimi kubva kumashure kusvika nhasi uchi 15 mafanenzera ipi andigari nemi asitera kuzise mafiro enyu mukatarisa kukafa munhu akafa munhu wokutanga 1 munhu wese akafa namba yakawanda yakafa pamukoma KB ndevarume nemhaka yeyi vaiti kana kuti munhu achinge afa munoziva mhuri yezimbabwe kuti munhu achinge afa haukwanise kunovigwa kana pasina vorudzi rwako atema unonzi rukawo nzvimbo anosarudza kuti apa ndopachavigwa nini apa anopiwa basa osvika otema kureva kuti matenderwa zvatenderwa neweukama kuti apa ndopakuvigwa munhu apa ndo zvakachiitika mukoma KB aiti angokwanisa kupiwa simba rekunzi atema ndiye next ndiye anotevera angotema chete kuti next ndiye ari kutevera but vaisazviona kuti ndo mafiro ari kuita vanhu so mafiro akazoita 12 13 14 15 akakateverana pasina 3 months vanhu 4 vanga vafa kureva kuti pane umwe mwedzi wakafanwa ngani vaviri vamwe vakomana mafiro zvakamira sei ndobva vaenda ndokunotsvaka zvikanzi right saka izvi zvinotaura kuna kwatiri kuita kana mutakuzvalumbira ndezvechokwadi mambo wongorere kumashure akatema guva musha wanendiani asiri akatema wanendiani asiri akatevera kozoita kune munhu akanga achiri kure achigara ari ikoko kwakakura vatete vakanziwa ngavateme chikonzero vatori baba tete vakaenda vakafa so toita sei munhu wandikutaura mukoma KB akaita 42 days ari mucha pashaikwa akomana mutori mucha wakumarizotora munhu dziripo tikaisa mutiro kutsvaga motokari kofini makabeji vanonodya munhu anovigwa ndiye achatema musha ndiye achanotera musha kuti baba pati kuna zvinhu zvinoshungurudza vanhu achazvinizvika ari mukati mevanhu ivava ari kutaura kuti hei zvazvakuda kudai ndiani achitera musha zvikanzwaiwa nemubatsiri zvikanzwaiwa vari pavo zvikanzi iyi nyaya iyi mubatsiri hongu maiona tazvitsvaga tazviona kuti ndizvo ende chokwadi wese akafa ndiye akatara musha nyaya iri panapo yakuti munokwanisa here kutibatsira kuti kana matibatsira izvezvi ari kutara musha haasiri ari kutevera uyezve pakati pedu tiri kubvuma here kuti zvataurwa izvi ichokwadi saka ndane simba rokutara musha right nokuti
ndalimba nemi kuti magadzira inenge nyaya yerunyoka. Kana mukadzi achinza kaisi warunyoka kuti atende kuti zvamandiita mandigadzira zvechokwadi azvionekere maziso. Ndiani akuda kunosangana nemukadzi yeye nokuti agara achikuti wasangana naye anofa, wasangana naye anofa. Iwe zvawati apo, ndiani achada kutanga kusangana nemukadzi uyu? Ndo nyaya yepo. Sikanzi aiwa azvinetsi zvandakuda kuita panapa, ndakuda kukuratidzai anofanira kuda kuti azotema wandichasarudza inini kuti ndiye achatema. Ndiye ane chekuita nezvakaitika kumashure. Mashoko anobva kumubatsiri. Ndiye munhu akakonzeresa kuti vanhu vapere nekuti ndiye ane zvakaita. Saka kana ndamusarudza ndiri kukumbira kuti tigumire ipapo, tisazoratidza nezvaakaita nezvaanoita kuti vanhu vapere kufa. Ngateme. Zvikanzi kudini neveukama? Neveukama vanoziva zvavari kuti aiwa aro akana zvakadaro zvito nokuti ndizvatitokumbira nokuti ndiani ada kutema asi rekagadzira zvinhu izvi achiziva kuti anogona kufa. Ende isusu hatisati kuziva kuti ishe kana uri mweya mutsvene kana kuti sekuru kana kuti mbuya zvamataura munhu achatema pa afi. Vavapati vanhu vakaungana, ndiani anotema. Zvikanzi aiwa zvabuda pachena mubatsirika ari right ngasarudze. Munhu wacho ndiani? Vanhu ndokupinda ndokutanga kupiwa mvura. Zvikanzi kana ndakusarudza enda unotema, handidi zvokuti unesane neveukama pamusoro pezvakaitika kumashure. Kana ndakusarudza uchizviziva kuti ndiwe enda, kana waramba ndakukuudza kubva kumashure nezvaunoita. Ndobva vanhu vaungana kekutanga zuva rekutanga, ndobva ataura akati ndiri kukumbira munhu abude ega. Munhu ashaikwa achibva varara, vanhu vakatanga kuti mubatsiri kuona kuti munhu ataura ega sei ndiwoona zvese. Yes, mangwana kuseni zvikanzi tichimuka kuseni handisi kubvunza munhu kana kuita sei, ndiri ngonaka kuti kuudzai munhu wenyu. Ndobva amuka kuseni, ndobva akanzi izvo pamuri panapa ndiani mwana wamunofungira kuti ndiye mudiki but anogona kufamba ega. Ndobva kunofunga ndokadikako paakasumisa. Zvikanzi nemwe aiwa wenyu ndiwagore ripi? Zvikanzi aiwa mudiki kune wangu, mukuru kune wangu mudiki. Zvikanzi kadiki achibva kapiwa tsvimbo. Zvikanzi famba netsvimbo iyi kubva pakagara vanhu vakaita laini uende kunosvika kukona uku. Mwana mudiki aisagona kunzwisisa zviri kutaurwa, ndobva kwatorwa mai vake, ndobva vanoisiwa kukona. Iye mwana uyu achibvaisiwa kukona, vanhu vari pakati ari kusema kuti mwana uyu paachafamba chiri kudiwa nomubatsiri chekuti mwana uyu afamba achidarika nevanhu anofanira kudarika nemberi kwevanhu ava chete. Sezvo mai vake vari kukona uko achafamba achienda kunani? Kuna mai vake. Zvikanzi munhu achasvika achirohwa nemwana uyu netsvimbo yakabata pavanhu vese ndiye amai vemwana achibva ati maoko mudenga. Zvikanzi mwana wangu uyu mwana wangu ka mwana wangu anogona kutosvika pandiri nini akutondirova netsvimbo yakabata. Mwana wangu akandijaira. Zvikanzi imimi ndichakupai chiprofita kana kutoratidzwa sezviri pandiri kuti ungava kuratidzwa semudzimu, chingava chiprofita. Ndakubudisai mukati mevamwe, hamusi kuzorohwa. Aiwa amupo pavanhu vakaita zvinhu izvi. Saka imimi nemwana wenyu ndimi wanda kushanda nawo. Right. Mwana ndobva apiwa tsvimbo. Kamwana kachibva katombobuda mukiwo, katobuda kubva muvanhu, kakutiende kwakari kuenda, akasi kuziva zviri kuitika. Kadzoka zvakare kagara pasi kaitira zvinhu zvikanzi right enda kuna mamako. Ndobva kafamba mukoma KB kaitika kafamba kakaenda kodzoka apa kakazonzi musataure naye chero kwaada kuenda murege yairi, asi mai vake vari apo achadzoka chete. Kakasvika pakati kadzoka kagara pasi kakuita senge kakubika mahumbwe. Vanhu mukoma KB vakagara almost 45 to 50 minutes vakagara vachimirira kuti anse chebva kumwana. Kambobika katsira chitende cheche chakuita senge chakubikiswa madhaka, kasumuka chaiswa muhembe chambosiyiwa kafamba. Kakakuita senge kasvikirwa mukoma KB kubva kwakakari kuya kusvika pakatangira kutaka kufamba kachibva kati 1 2 kuita senge kari kucheuka senge munhu mukuru kadarika kaonosvika kuna mai vake kachibva kadzoka nenhende shure kwete kudzoka zvikuita
kufamba kachidzoka nerivhesi kudai kachibva kasvika kachibva kati kuna baba pafamily iyi inumber 3 kubva pana vakuru Right. number 3 pakudzika pasi kachibva kati nepakati pemusoro go kuti zvakati kechipiri go baba vangu asikavhunduke asi kairiwa pakati pemusoro kuti vanhu vakagara pasi kechi3 munhu achibva mai akati pari kurohwa murume uyu pakati pemusoro Right. ndo pane inonzi nhova iyai pane imwe nzvimbo yekuti chero kangoguiwa mistake inogona kukwara baba zvatataura pakutanga tisataita zvinhu izvi mazvinzwisisa here Zvikanzi kudini baba? zvikanzi tati kudii tisati tataura nemi pane mumwe anzwisisa here zvatataura pakutanga kwakasumuka vanosvika kuma6 umwe achiti mati mwana uyu pachienda kudorova pachasvika kugamuchidza kana kurova munhu netsvimbo yake ndipo right baba imimi ndimazorohwa netsvimbo iyi nemwana Ndimi vakaiviri muchanotaramusha. zvatataura mazvizwa here sati tasvika pachirongwa ichi zvikanzi hongu ndime nemutinotaramusha zvikanzi hongu muri kupikisa here zvikanzi kwete. Alright. Mushakabvu mutumbi uchiri kumochwari kuti wamumba. Apo nguva itika zvinhu izvi mutumbi uri kupi uri kumochwari. Okay. Zvikanzi ndinotaramusha zvino vanhu mukoma KP kana basa richibatwa vanhu havakwanisi kutsikama zviripo zvakare zvinokonzesa kuti vanhu vasadzikame futi nokuti vanorangarira kumashure Ndizvozvo? kuti vamwe vanhu vakafa zera ravo nepachikamu chavanga vave vamwe vachinzi havana kurwara nguva ikaitika zvinhu izvi baba havana kupikisa vanhu vachibva kugara pasi zvikanzi kwanze acharohwa nechimbudu ichi ndiye akakonzesa kufa kwevanhu vese baba havana kuzanzi akapikisa ndichakudzai zvaakaita zvese baba havana kupikisa vechidiki zvikanzi saka ndiwe mudhara akapikisa vechidiki vakusimuka mukoma KP avo ni maoko vabhizi kuruwa mudhara wakauraya mukoma wangu wakauraya baba vangu wakauraya munin'ina wangu vabhizi kumurova vabhizi kurova munhu uyo mubatsiri achibva ati no zvatavinga panapa ndezvekuti vari kurarama upenyu hwavo kuenda mangwana ngavarambe vachirarama nemiwo matsvaga mubatsiri niye yekuti muri kuti muri kupera hamusi kuda kupera kana makuita noise inini pachangu ndoita sekunonzi ndindakakonzeresa noise pano mapurisa vakapindira pakati tinogona kusungwa inini ndiri matsamba angu ebasa ndauya panapa ndikunya kuti mandishevedza uyezve kusvika kwangu panapa tsamba yekwasabhuku iripo asi handida kuya kuzoresanisa vanhu chokutanga ndiri kukumbira mushedzi sabhuku vakatumira tsamba iyi zvikanzi mupurisa waari panapa zvikanzi nyora izvaitika kuti zvine chokuita neni here uyu warowa munhu imhosva yakazvimirira Right. ndoda kuendera basa mberi nebasa rangu but iyi yaitwa panapa iyi imhosva yakaita sei yakazvimirira yekuti kune munhu arowa munhu kwete yekuti mwana arowa munhu mwana kurova munhu tati ndiyo nzira yekushandisa kwatiri kutakura pana kwedu pano saka kusi kurova kunosungirwa munhu asi mimi tsamba ngainyoro ndofakanyora tsamba kana kune ripoti chaitwa mangwana sekretary wasabhuku masei vanhu arowa munhu ndapi kana iwe uchida kunoripota kurova ndewapi ndeava right tabva ipapo takuenda panyaya yedu baba hamuna here chamuri kuziva pamusoro pezvo zvataura zvikanzi vangu ndozviziva pane chamunoramba here kuva madzinyu zvikanzi hapana ndimi here muchatema vatema achibva ati hongu regai ndikuzivisei inini pachangu munhu kugara kwakaita kuhospital kumochari ndini chabhadhara Ndiani ari kudaro? ndii baba yokurohwa vaya vekurohwa nemwana vaya ndini chabhadhara chikafu chepanapa chese ndini chatenga coffin nezvimwe ndini ndichaita vamwe vese tinokumbira rege pamusoro pezvandakaita vasati tora mutumbi nevanhu tiri kukumbira matimimi vane zvavainazvo zvavaishandisa nokuita vakatora mutumbi vakaunza panapa vakangoita izvozvo zvinhu zvavainazvo zvingoripo kumangwana vakamuka zvakare vachiita kuda kuzviita zvikanzi ngavauye vaite sei ngavauye vasarinde zvinhu zvavo mukoma KP munhu akauzosarinde zvinhu zvake ega ndokuenda kumba chakashamisa vanhu mukati mefamily iyi baba vana chavakaenda kunotora kumba zvese zvakaenda kunotorwa vaituma mukadzi wavo kuti enda kunotora mukadzi wavo ndiaenda kunotora zvikashamisa vakawanda kuti kumukadzi ari kuziva sei zvinhu izvi vanonzi pavaitaura mukoma KP vaitaura nelanguage isina munhu ainzwa ipapo asi mukadzi aizvinzwa oenda kunotora ubva auya aitouya nebhegi rine zvinhu kana kunotora chimwe chinhu chakavharirwa zvinhu mukati asi zvavaitaura hapana ainzwa kuti vataure but mukadzi akasumuka aenda achinotora ndobva vachibva vaisa zvinhu chakanetsa nechekuti mubatsiri akati izvo handisi kuda kuti muvhure zvinhu kana kuti asei munogorosangana nemhepo isina kunaka baba ngavatore kana kuti farafini
vaise vapise vega vachibva vapisa asi nyaya iri kunetsa ndiye kuti pane zvakapiswa zvese hapana weukama anohwitinisa kuti mukati makaona chii hapana akazviona ende havasi kuti sakazviona ende kuvhura chaicho vanga vasingadi vachinzi kuvhura mungavhura zvenyu but kune zvimwe zvinhu zvokuti mukaona zvinokonzeresa vachibva vavhura so kutaura kune kwatiri kuita munhu akaita sei akavigwa but kumba kwababa vamukoma KB veukama hatizivi kuti zvinhu zvinopera sei kana munhu achinge abatwa mufamily hapana ari kutaura navo hapana rusinya pamba pavo kubva vanhu vari paguva hei baba ava vane chekuita nerufu rwevanhu 15 vane here mwana wavo akashaya pavanhu ipapo hapana mwana wakafa hapana mwana wakafa kana muzukuru mwana wemwana kwana baba mukuru kwana baba munini vana vana tete vana vevanin'ine vavo vana vevakoma vavo ndo vanhu vaifa mumba mavo hamuna akafa ndonoizi yakasimuka manje kuti vanhu varwisane yekuti mumba mako hamuna zvakaitika asi waipedza vana vevamwe waipedza vamwe vese ndo nyaya yakamurovesa ende ivo vanozinda mapurisa mubatsiri hapana here chakataura kuti chii chakapa kuti baba ava vanotsvaga mushonga uye vaiurayirei vanhu apa pana kutaura akangoti baba taurai mega kuti ndimi here baba pakangoti hongu akati handira chandirotaura chandirikuda chiro ndechekuti ndati ndoda kumisa nyaya yakafanana neiyi baba ava mugoona kuti pavari kutema ivo kune mumwe achafa here kana kuri kutofa vangatofe ivo but inini handichadi kuti vafe ivo chikonzero vakafa ivo zvakare tiri kureva kuti angotema zvakaita sei anofa but ivo iko zvinonzi kana pane rufu rinouya richatouya but rakasiyana neava ende risine chekuita nekuita sei nekutemwa kwerukawo mataura kuti mutauro language yaitaurwa nababa ava vamwe veukama vanga vasingainzwe ichokwadi Zimbabwe ine vanhu vanotaura malanguages akawanda ichokwadi ichocho tingati isusu language iyi ndeye muno muzimbabwe here kana kuti mukoma KB hapana kainzwa muzimbabwe ende vamwe ndo ndinoziva malanguages ekunze kwenyika vamwe vaiti kwanzi mutauro unenge chibhende like but kuita sekunonzika mamashoko atinoziva akaita singakasandurudzwa asi amai vanyezosumuka pasina kubvunza kana kukakama vakunyontora chinhu vachiuya nacho hey munoti kudiwe ukamba munoti kudini matereri manyama 0713938538 ndechekupi kusurugwi baba vekukaroi yavo ngavasungwe nemhosva yerepu mutereri uyu but mukoma KB atizivi kuti tingabatsira sei vanhu takamboita nyaya panapa yakasvika kuna vachakanza vachakanza vakatumira munhu panapa tichitaura nezvenyaya kumasepsi yekuti matsotsi anetsa ndizvozvo ofisa vakauya panapa vane nyaya vakataura yekuti izvo nzvimbo iyoyo hakuzi kuti mapurisa havasi kushanda vari kushanda mapurisa ari kushanda ende vanhu vari kubatwa asi kana vanhu vabatwa vakaenda mumaoko emapurisa vakaendeswa kumatare edzimhosva hakuna vanhu vari kuuya vachizomirira nyaya idzi kusvikira vanhu vaita sei vabudiswa kana nyaya isina kuripotwa mukoma KB vanosunga vanhu vanoparamba vanosunga sei mwana uyu ane vana vatatu ari kuti akabatwa zvinhu izvi nababa vake ari grade 7 nhasi ane vana vatatu makore mangani ya akura makore awanda ende mwana paakabatwa hapana munhu wakataura ende ari kuzata vakuvadza baba pavakakuvara vakatoenda kuchipatara ende mai vari kuitisa shuwa baba vakakuvara kutomboenda kuchipatara vachinorapwa kwenguva yakareba asi vaiziva kuti baba vakaita sei vakakuvadzwa nemwana nhasi zvazobudira akumurume ane vana 3 ndiye ane mhosva baba Isabel pamwe isu hatizivi zvemutemo sezvo vakuru vachiti mhosva airove mwanasikana uyo sezvo veukama vakuzviziva kuti baba ava ndo vakabata mwanasikana uyu chibharo zvinoita here kuti mwanasikana aende kunoripota kumapurisa pamwe nguva yakaitika zvinhu izvi mwanasikana uyu anga achiri mudiki ende kana akaenda kunoripota nyaya iyi inosimudzirwa here tibatsirei vanoziva nezvemutemo nyaya yekukaroi iyo regai timbopinda muchitoro 8 minutes past 11 paNational FM radio tine vasawira vedu veAmosei Contractors Private Limited vari kuti ivo Amosei Contractors Private Limited yakabatana neRed Sphere subsidiary yeCBZ Bank yaisa construction industry pane imwe level kuburikidza nekupa zvekuvakisa uye ichivaka zvekare nechikwereti chinongodiwa chete
kuti uthange waita full member ye Amosel Contractors Private Limited kubudikidza nekubhadhara membership fee, then you are ready kuwana ma services edu. In 21 days Amosel Contractors team inoita site visit kana kuti consultant yokupaika bill of quantity zvinodiwa pachivakwa chacho nema prices acho. Kana wafara nazo se member yedu